ndakaenda ikoko wakuramba uchienda kuenda kupike muri kuenda kupi ndiri kuteera ikoko emndare empane come here ai uya kapamberi pamotikari yako to explain aka ayo tatotanga ndivhuri unofana dzima music aiite macopyrights ndatoti music macopyrights tokwara iyi ndeipi 1950 alright alright tokona kuione let's see it Prado 5V8 ndo first car yangu ndakatanga kumodify. Alright. What Prado ji? 5V8. 5Z. Negative V6 petrol 3.5 liter. Alright. 3.5 liter. Okay. Saka vana ma old school vese vada kugadzirirwa topenda togadzira. Phone number yangu 0772 605 782. Ndonzi jemwe. Ndokubasa. Ndakaona vamwe vachiti tine motikari dzedu ma-old school havasati vandibata havangafika konda aiwa vari kuti vane motikari dzavari kuda kukutengeserai munodzida here kana depends kuti model yacho yakaita sei tinotenga but depends model but hamutenge nemari yakawanda aiwa depends kana ichionekerawo tobudisawo mari oh saka from in 1 minute is 0 to 100 waise speed drive oh yatikaise boka ise speed asi zvinoita zvekuamerika zvachinochaivheri unokwanisa mashukisa chewa unokurwa bhutu tiri kupi apa apa tiri kumbari unonzi patsiga pamayani tiri mugeto paema tofara geto mosikagurira mugeto tipaema kumajubheni patinokwereta bhiya kana tisina mari ndozvandogara ndakataurira vanhu izvozvo kuti haudyire mari yako kumasabhabhu vanongokutorera mari masabhabhu ndokonorara handiti aiwa kanhamba yako kaudzokerera kanhamba yako tada kupedza ko mukati hatisati apinda mukati akomani ko mukati macho makaita sei ibhapo iwe akomani zvaunenge une kamudhiraivho keningi kekaracing but iauto kai why is it auto enda unomira ikoko enda unomira uko uchitaura zveauto yako saka se muchiita auto motikari dzinogara dziri maauto madhiraivha mazana achagona manyuwa saka takambodzita auto dzese madhiraivha amazwana amaopareta anoda kuenda pakanzi t kubva afamba kuda ngobvunza kuti ifanike kana munhu ane old school yake ada kuipimbirwa fanike kuti ifambe like yours anenge achitarisira kubudisira mari minimum aiwa munongoti roughly minimum yakabudisa mari plus or minus 10,000 saka pa inenge yavintage haisi motika yekuti haifambe everyday kai emacar shows
madrag racing chichichichi asi ndo amaema Shabini Queen ndichaema ema ndewe ndokurira handitika madrinks ai alright kana kumaneni kwedu tonira mashabini Rozi mshebza womerwe kana kuti anzomuka sina mari wozitenge papa unokotoomwa handitika ko ema Hello? chititaurira unoita nezve Ini? Zvese ndobaya. ukuita kuputika ema Yese. kuno kune tachiraini kakuzi Atachira natizopingi zvedu. kwenda Aiwa. Ako aka. Ma- 50 cents. 50 cents aizidhora pakufamba here 50 cents. Dollar for 2. pakufamba mune murume I love you And you too. amapesa passport ena uyese aiwa chayo zvokutsvagai one day ndakadzirwa Aiwa munouya. koma rasta muri ikoka eka zvekudaroka kwete zvekunyeba aiwa babula kuti rimbo mjuzani pesa uliona mashina omwe ndedhakota eheka myandi eheka onyazechura yese ndaizvuma kana zondo racho rikauta kareka apa chakatsvuka sei Akahe. Kamsika magitari kedaku kamfamba. Oh, Ndenge musabini. saka pakai saka matisi achitenga patsiga pachitadza kuya panapa kozototaka kuiripa Ama huresh. Kana Kana pese pese. Oh, mahure Ema hure. aiwa ndangorwa ndokumachubheku takatenderera hatigadzire motikari kunorwaiwa mwakazirawo vanatogadzira kumbango waterfalls allright isai nhamba pekupesisa saka isu tiri vada kugadzirwa motikari vada kupedzwa motikari vada kugadzirwa motikari zvakanaka ndo mabasa edu nevada maspes akunesa kuwana edu toimpota futi 0772 605 782 jemwa munowanika munakaguvi go kaguvi kwakuzari majemwa fitted go allright mafitted go tisara fitted allright thanks mdala shudu